vanhu veve vanombofarisa vachiti aiwa advocate Fadzai Mahere ndi president aiwa tazoona kuti vanenge vanyasa kuona zviri maari nokuti Fadzai Mahere haana daka nemunhu anouya oudza Idi Mnangagwa kuti aiwa Idi Mnangagwa anofanira kuita muvhu rakadai so kuti akwanise kuchinja nyika yeZimbabwe. Sandapinda mashoko ataugwa neplan yauya naFadzai Mahere nokuti bva wasubscribe wolike utina on the bell icon nokuti anouya panapa endo pake onyora achiti Zimbabwe does not need new enemies or new colonizers. We need as many friends as we can reasonably make. Our priority must be to get our nation working for the good again, to restore our international image and to work amicably with as many nations as possible, especially in the region and on the continent. Let's avoid unnecessary tensions, remain non-aligned and leverage as many bilateral and multilateral relationships as possible to take Zimbabwe forward. Let's not be left behind as SADC and African nations push forward for the betterment of their citizens. We need new leaders. Mashoko ano advocate wana Fadzai Mahere achiti aiwa nyika yeZimbabwe we need as much friends as we can as possible. Achiti noda kuti nyika yeZimbabwe atifani ku create tensions kana kuwana vanhu vatinovenga. Noda kuti at the end of the day ma citizens tisinozongosafa. Achiti aiwa kana ma leaders achiti ari kutungamira nyika dzanotungamira aiwa they must make friends not enemies. Mashoko ano ebuda panapa achibva ku Sabc achibuda achiuya naFadzai Mahere. Sachimbotudze mafungiro enyu muri kudipa musoro mashoko ake pinai comment section medu tize mafungiro enyu. Subscribe ku like channel, turn on the bell icon.